mukana wokuti tibatsirane nechirongwa chefundraising ingazobatsira kureisa mari iyoyi takanangana nechirongwa ichochi. Hallelujah. Introduction yakasimba imakakumbudza kuti mune mukana uyu vari kushandisa mukana wavari kupiwa kuchechi kwavo. Amen. Vari kutiwo tikataura nevatungamiriri tine zvimwe zvatinogona kuita zvekuti tiite fundraising. Tikataura navo vakatipa go ahead tinogona kutoita fundraising inogona kutisusukidza. Amen. Ende zvinobuda izvi ndo zvataitaura pamajerasi aya kuti majerasi haashandi, anouraya basa raMwari. Jerasi rinouraya basa raMwari, isusu hatigoni kurigamuchira. Amen. Jerasi kana richiponda ivhangeri yaJehovha harigoni kuenda kumberi. Saka iko kwenyu kana muine umwe futi urongwa kana imwe idea inogona kuti ichi chirongwa hachisi kudiwa neni bishop, ichi chirongwa munotoone rombo rakanaka kukutaurirai zviri kudiwa naMwari wenyu. Amen. Izvi hazvisi kudiwa neni zvekuti ivhangeri ngaiende uko, zviri kudiwa naMwari. Ndachitaura paya kuti kana uri dai Mwari abatsira mamboziva kuti muri kereke yomweya inotora zvinhu nekuyera kwazvo, zvinova pamunonzwa zvinhu imi munoti ndiri kunzwa nanhingi nekuti anodya sadza rengunga zasi adya rezviyo, ndo pamunosiyana navamwe vakayereswa vanorarama musodzi. Dai Mwari ambokubetseraiwo nezodzo zvishoma mumboita semunonzwa nekuvhurika. Kana mukanzwa mukavhurika, tichaenda pamwe patanga tisina mbobvira takasvika. Amen. Boza hapana chinokutadzisai vana vezvapupu. Mukafunga zvinhu zvinogoneka muzvapupu zvakawanda, ko zvenyu zvinozotadzika sei? Mwari ngavakubetserei munzwe pandiri kutaura. Kereke yaMwari ipone, kereke yaMwari isimuke. Kana kusimuka kwekereke yenyu ndokusimuka kwekumba kwenyu. Saka shoko raMwari richitaura kuti chiprofita chaMwari chinobva chati chakombeya kumba kwedu nekuchechi kwedu, kuti kumba kwenyu muri kukumhanyira nekuti kwakamira zvakadii. Saka nhau yako haisi yekuti kana chechi ikabuda Mwari wosiya kumba kwako kwakadaro. Hakutina Mwari vakadaro. Bozi ndo vanotounza nhau iyi naHagai muprofita anoprofita maindi yaMwari, kuti mumaindi yaMwari pamusoro pevanhu vake munei pari zvino. Saka otiye mumaindi maMwari muri kuti uri kumhanyira kumba kwako uchisiya chechi riri dongo. Kuroti Mwari havasiyanise chechi nekumba kwako. Zvawaita kumba kwaMwari ndo zvinoita Mwari kakapetwa kumba kwako. Amen. Hallelujah. Vanhu vari kushamisika kuti vamwe vachibvaira kuti kwedu kuchechi hakuna izvozvo, but panapa tiri kuti umbofambisa weivhangeri nyange urumba mako. Imboendawo kune vamwe vachatenda Mwari kuti ivhangeri yakauya kuno, asi kuri kuda kwako. Mwari vambokuverengawo mubhuku yezvomweya, mubhuku yeupenyu. Amen. Hallelujah. Iyi ndinoitwa babarufu. Ndafarira chirongwa ichochi zvakanyanya chaizvo. Ndinoda kuti charamba chiendera kumberi. Babarufu namairufu musi wa20 April tichaunza $50. Babarufu zita racho iri handiri kangano kuti rufu handiri kangano baba. Ngativafarire babarufu pamwechete naAmani. Amen. Right, handiti muri kunyora here. Vari kunyora paya baba ichi chirongwa chatanga ichi. Inda kutongozomumirira kuti neativini dzenyu
neumwe mutungamiri wevavhangeri venyu muchanyatsohuruka sei apa tangoutanga matangiro ataita. Asi nhau yedu ndeyekuti zvapupu ndo chechi yega isina urongwa hwekuti vhangeri inoenda kunyika sei, asi shoko rechitiro Jesu akupa kutuma kekupedzisira. Pakutuma kwavo kukuru vanoti imimi chiendesai vhangeri kui, kunoti basa rekereke nderekuendesa vhangeri kunze, nderekuparidza, kwete kuparidza muno chete, kuparidza kunze. Harisi basa rekuti nderani mumwe angati bishopi vadii kana kuti vadii. Ndo juti remutendi wega wega. Chinonzi juti rekutanga remutendi, juti rekutanga remutendi wega ari pasi pese akaparidzirwa Jesu, kubvisa vhangeri yaakanzwa paari achiendesa panext. Amen. Saka ndofunga ndichazongonzwawo marongero amunenge maita mabatana nevamwe. Right. Amen. Amen. Ngatigamuchirei vavavhengeri. Amen. Ndakataura nezvavo kakawanda. Hapana favor, asi tiri kutora favor yaakawanirwa iye naMwari. Iye ndomba azvipa kuti favor yandakawanirwa handingaishende ndoda kuishaya nechechi yangu. Saka tiri kuti iye kana aine following iri over thousands, iwewe haunawo, hachisicho chipo chako, une chakowo futi chisinawo mukoma wako. Handiti chekuti iye anozokutsigirawo, asi pane zvino iye zvaaine chake chefollowing yakakura yekuti akakanda chinhu uyu, vanomuteera 100,000 vanoda kuona kuti akandei, vowana iwe uripo, vowana zvakupiri, vachida vasingadi vose yachi, nekuti iwe wagona kushanda nemwana wamai vako uyo ane chipo chaainacho. Vanhu vanga vasingazive zvapupu voiziya nekuti wavari kuteera pasina zvechechi, ane chechi yake. Saka pavanomudongorera kuti timbodongorera mumwe wedu uya kuti nhasi anei mukapu make, vowana zvapupiri irimo, vonanzvawo zvezvapupu. Zvapupu yakutozikana ndo chete zvateichireva pamurumo. Zvakagosha kunzwisisa izvozvo? Zvakagosha here kunzwisisa izvozvo kuti 100,000 dzake dzoziva zvapupu, nekuti iwewe ipapo hauna 100,000. Nhasi tatiri kutaurira kuti hauna 100,000 dzine uyu kuti zvanozorerwei, asi hazvo ndo zvazviri. Apa pane 100,000, panapa hapana. Saka tiri kuti imwe nzira yekuti 100,000 iyo izive zvapupu, iwe kuti ai 100,000 iyo ngairi kuziva zvapupu. Nekuda kwei woti dzimai zita rake apa, isu toramba manje mangange. Ona nyaya kwei hazvisi kwese kwamune muchikurukura kwei, hazvipo. Zvatiri kuda zviripo apa. Iye achizvitengesa nekuti ari kuti ndakazviwana kuchechi, saka handina kuomera nazvo, chechi uyai. Amen. Ndinomudedza, murikuda kufanira kuenda kwakati nebasa, asi ndanzwa nevamwe vako vachiti uri kuenda kushoo kwakati, oti iye baba handikudze shoo. Kushoo kumari ndo zvaandipindura, kushoo kumari izvozvo zvacho zviri kudiwa kushoo kuti zvindipe mari, ndakazviwana kuchechi. Saka kana kuinde kwamurikuda kuti ndiende nditaurirei, handikudze shoo. Kakawanda sipereka chiko, vanhu vachindifonera, tamuchifu aripo here? Iye ari pamusaka ndodedza kusvika kuti handidi kudzvanyirirana, handingadzvanyiriri mwana wesaka. Wakudiwa vapa chifu kuti vataurei vaende, handibve musangano usina kupera.
Amen. Izvi tiri kuti tisheye zviri pamusoro pemurumo nepepero yamaona yati tinoda $100 plus tozodetserawo nezvipo zvatiinazvo kuita fundraise. Asi tiri vana vane discipline vakarongeka. Hatidi kuti muzongoerekana muna kunzwa pasi pemuchangata paine zvimwe zvinhu. Tiri kukumbira mvumo kuvatungamiriri vedu. Mumwe munhu akaoma musoro haasi kuzvibata izvi angogara mumuzi. Wakapfa here? Mwana uri tombobata pane zvimwe zvauri kubara. Uri kuti udiiona zvimbosunga mboyo kuti usanetseka zvakukana, usatambure zvako. Unoona kutotanga imwe nyaya uchazongopupurawo nerimwe gore baba. Wozati Mali chirongwa chekoshanaka chekuti vhangeri riende kundudzi dzose, so ndichaiso $5. Amen. Unonapo kugara pabasa rako rese. Ndikutofunga vamwe vakakura chaizvo vachibva pabasa rako iri. Zvokutozokura zvokuti avese vanenge varume vako vavo kuti mwaenda kupindura, mwaenda kushanda. Hatisi zvaurikutaura takaitaka. Wotoonero mvura kanaka kuti ndikutaura asati ambozvitaura kazvo. Maonero undiita nemeziso rako iri. Shona sokuona toddler. This is not a toddler. But ngatimfarire mwana wedu. Ngatimfarire. Ndinokufarira, ndogara ndichikufarira. Iwe unozviziva kuti ndinokufarira. Ndinozviziva. Right. Amen. Achiti ndichaona kugara kumanya nguva ndizouya $50 pamusana kuno. Hands pamusana kuno. Amen. Kana tichifarira murume uyu, handina kutaurirai kuti kana uchida vanhu more than 100,000 enda ipapo. Kana uine announcement yako yawinayo enda papi? Enda. Ukaona aimba paya kutora nziyo dzake dzaanenge ava kuzomoshaina kuti ndandiri kuchirikwawo, mira ine simba ipo paya. Kozi akanokanda ndokuonekwouri. Akanokanda vanhu vakutodawo zvapupu. Watoparidza ipo paya. Zvakapusa kuziva kaizvi. Saka tinodana kuva nemwana anodzoka kumba nepasuru dzakakura kudai. Pasuru dzakakura kudai. Mwari hatingamboti Mwari vaite zvakanaka, vanotoita zvakanaka. Amen. Tinotenda. Ndichikumbirawo pane shoko rakanaka. Handifani kudaro kuti uzodziwa Mwari mberi. Amen. Asi pane zvinhu zvikutoitwa naMwari pakubvisa. Zvanga ndichioneswawo chechi timbobatsirana. Ndaona kumberi kuyaiswa mabhini changa chitsikirwa mari. Asi vanhu vanga vakukundu vaitamba chitotora mari dziye. Chikuku vachidya nadzo kumahoteri kwavo. Zvokuti patombosimuka pane vanga vachidzi kumahushuva zogara. Dai munhu wese ari muno nevari kunzi vatombouya vaita asina mari. Chero akawana $5. Ndikuti chero akawana $5 ndikuti vari zvoda kuitwa naMwari pazvikudini. Murume uyu anga achinzi ndizivawo musha wavo. Nguva yavabvisa mari zvanzi ndarangarira Letwin. Nokubvisa kwaita basa ndiri kutsvaka Letwin kuti tizobvunzana nemurume uyu kuti ari kupi. Letwin mwana wemukoma wangu. Tinotenda kana wamutenda sezvo. Pamwe vachibvisa mari wagadzirisa marriage yake. Ati changa tichinetsa mumba pane murume anonzi Job. Waita kunganga achinetsana neumwe mukadzi metingati girlfriend. But once Job ameno magariro avanoita iye akarohwa kupi unani. Job murume wake vese vari. Uzowedzera mari kana Job ari murume wako uwedzere $10 usimbise imba iyi.
kuchema kwaita Mwari kuti ndamisa kuparara kwemerenji asi zvanzi uchemerezve $10 uchiri pano. Iwo sanyange musinganzwanani kumba usazvitarisa Mwari ane zvaaita. Chazokurukura hangu kusingadi nguva asi uri pano wese ngaabvise pfuma. Pane pfuma dziri kutorwa vanhu vachifunga kuti vari kutorerwa. Kusana vazongoya jemwa kana Mwari akazotibatsira handivazivi kuti vazonzi vari papi. Vane rufu rwemurumanga achinzi Jackson amene kana mukazomutsvaka vati mamurwira patsaona. Munoziva pane vanenge vomuya tizotsvaka Jackson timunzwe ndimarwira rufu rwake vabvisa $5 asi kwanzi ndamisa rufu rwaJackson. Mune hama dzepano alright, toda kutsvaka Jackson ndikuudze kwaari nerufu rwamiswa but ne$5 chete. Saka kunyange muzodzi waMwari akazobva mberi chechi iri pano ngaise mabhaketi mberi paappreciate. Pane ropafadzo iri kuda kutorwa nhasi, vamwe vakagona kumirira mangwana asi pane zvinoda kuchetwa naMwari. Tiri kudya nguva yemuzodzi waMwari asingadzi kuzadzise papo kuti kunyange nevari kunze vazokurumidza kupinda voiswa mabhaketi mberi. Chero vanhu vakazopfuurira mberi neservice umwe nomwe ari pano abvise chinhu pari kupindwa kwemunamati mukuru yaitwa pano. Amen. Amen. Ndandirwadziwa mwoyo. Ndanda kuita semunhu asina bread. Asi ndine bread. Ndichirambira pana nechikonzero chekuti ndiri kuziva kuti chirongwa chandinacho baba kuvanhu vezvakupa hachina basa zvokuzi vanhu verindire nguva nekurizina asi kwavanyimisa zvinhu nekuvagadzika futi pavagera kugadai vasikwa gadai vari panodarika pavanhu. Vanhu ndiri kumira panapa mwoyo wangu uine shungu dzekuti dai zvabvira rwendo rwuno varume ava vasumuka pavanhu nemadzimai. Asi ndakamira ipapo chinondirwadza ndechekuti ndinoona ndiri ndega ndisina mumwe munhu anenge achiteedza nekundinzwisa kuti ndiri kuitei. Vanhu vari kundiona sendiri kuita sisitimu yekureza mari. Ati panapa ndiri kutsvaka nhau yekuti handingatungamirire vanhu vachichema, handingatungamirire vanhu vachirwadziwa. Ndozvandiri kuita semunhu asingafunge, semunhu asingarizine kuti vanhu vagara pano kwenguva yakareba, asi ndichitsvaka kuti dai Mwari abatsira vamwe vanhu kusvika ndazvipira kuti alright, vanhu ngavafunge havo kuti handina musoro, vanhu ngavazoita zvavo vachindireya kuti handinzwisise, ndinovamisa, but ndiri kutsvagawo kuti dai Mwari vakusimudzai mabva pamuri apa. Handina chimwe chandiri kuvavarira kunze kwaizvozvo. Ndafara kuti mweya waMwari kana zvaita sepapa chiregai ndigare pasi nekuti mweya waMwari wataura chinhu ichi, nekuti ndo chachiri bundu pamwoyo pangu kuti asi ndoita here zvekuramira kuti hameno zvavo ndigare pasi because vane kurizina nekumwe kufunga kuti nguva nekunge kufunga kuti takajairana naye. Asi ndichiona kuti kusiyana varume takasiyana, vanamai takasiyana. Amen. Kusiyana takasiyana. Nyasha dzinofanira kuti mudziwane. Nawiri panapa iri kutsvaga Mwari vakuitire zvakanaka. Example iyi iri kupiwa iyi kuti mumwe nemumwe ane chaaita pane nyasha dzauya pamusoro peupenyu hwake. Dai waro Mwari vakaita kuti vaprofita vari pano ndo pataimboti neimwe nguva dai tambowana vaprofita vanosimuka vachiti imimi muri rombe nekuti hamuna kubvisa chakati kuimba yaMwari, anenge ari muprofita wechokwadi iye. Hakuna vachinova profita vanoti chikwambo, nekuti Bhaibheri paraiti urombe hwauya agari achiprofita haanamboti chikwambo. Mwari vane simba pamusoro pezvikwambo. Amen. Mwari vane simba pamusoro pezvikwambo. Asi pane nhau yekuti vanoda kumbona ko iwewe wacho kana Mwari vaiti kuna Abrahamu muranda wavanoda, ndipe mwana wako mumwe chete kuti ndikuitire ichi. Taitaura chiti
shoko rinoti Mwari vakaedza Abraham. Now God tested Abraham. Vapedza kumutesta nobva apasa, nobva vachizomupa zvavakamupa nekuti anga apasa. Anzi ndipe chawinacho. Amen, amen. Saka Mwari vazotibatsira vana vezvavo. Kachikamu aka kazopfuurira mberi vavo. Dai zvagona mumwe nemumwe angowana chimwe chinhu chaanoita. Kwete chaanoita chekuti zvidarike, asi maringe nezvaanonzwa pamwoyo pake kuti Mwari varoda kuti ndiite zvakati. Because Mwari havarege kutaura nemunhu. Ukaona kuti sematauro andaita, woti iwe Mwari havataure newe, kwete pachiprofita. Because hana yako ndiwe. Kana Mwari vakataura newe pamusoro pe$100 iriyo yawinayo, vakataura pamusoro pe$10 iriyo yawinayo, usakakavara usiri wokutanga. Mumwe akatonzi ndipe mwana, kuti hakuna chinhu chinodarika mwana. Nyangwe ukatsvaga mombe, nyangwe ukatsvaga ndege, haidarike mwana, hakuna chine value yemwana. Asi Mwari anotosvika paanoda chinhu chakaita seichocho kwauri, kuti chinokoshesesa chauri kubudira ziya zuva nezuva, Mwari anogona kuti ndipe, kuti awane kupropafaza. Haleluya. Amen. Regai tore mukana unoyu, ndoda kunamata. Ngatimbosungane. Amen. Pana Baba Hallelujah. Baba na mai kada $100 pera kumwezi. Natwatende ndibaba na amai kadaira $100 kupera kumwezi. Muitwe zvakanaka baba na mai. Hallelujah. Baba na mai mukushi $200 risafari. Baba na amai mukushi $200. Amen. Tinotenda. Titsiro sowe.